vachifunga kuti baba vake ibenzi, ivo varivo baba vake vakamubereka. Vaimirai panzvimbo muzive zvamuri. Murume uyu ndiye amakavinga mira panzvimbo. Muchibva kumusha kwenyu dharuweni mira panzvimbo. Mwari akakurapa pazaimuka zvara mwana. Vaimirai ndati mirapa mira. Kuti baba vataure nevana. Mai vatomira kare musavhiringidza vana. Konguva yavo baba vavachaiwana kupiko mira panzvimbo. Vaimira usacheuka cheuka. Iwe jara inobuya yose mudzimba umu. Yange mvura ikanaya pamuchapa pazere vana. Asi maneja basa ravo vakatorerwa namai. Kuti vachitaura nguva nemukana hapana. Vanoudza mwana uyu. Unosiyana ini. Vandoudza mwana sikana. Unosiyana echidouzi. Kuti vataure nemukomana. Votokubhura foni yake madhuri. Chacheuka. Jara vedu yopinda mumba umu. Tongopavo samatenga nguva yokuti mvura haina kunaya. Dzimwe nguva mvura yanaya kuronga kwarasika. Maimirai panzvimbo muchacheuka. Mira panzvimbo. Mira ndati mira panzvimbo. Mirai ndati mira panzvimbo. Mira muchacheuka. Teerera unje zvinoita mai avo. Vakamira panzvimbo yavo kana mwana anonoka. Votaura kuna baba ndovaudza tarirai baba. Tarirai vashiva mashuwa. Ndimi baba mwana tarirai zvoita. Unosvika usiku toti kubiko panyika. Mai vamira ava. Baba vosekerera votora mukana woubaba. Voratidza kumwana uyu mwana wototongeka. Mumunda votori mvura yonaya jara yotoinda. Mira panzvimbo kuonera muchato kwavamwe. Kusamira panzvimbo kwenyu mai nenguva inouya mwana usiku. Muchangopemberera mudzimba dzavamwe. Teuya riniko kuti tizoungana sepanodzimba hapana mazei. Uswa nezvidhina newe mboroma uvake dzako. Urime wakateerera murume wako. Mwari voropafadza.